Muzadere, minati muzadere. Mashaya mabasa ere kumakaskiri sei mune finimi. Mashaya kuita ere igaroziva kuti staira ndene. Dini mi staira ndene. Dini mi staira ndene. Dini mi staira ndene. Good life for a say Koneka kutanga nendi mi Esther Esh Miyano maheta makajaizwa In fact Jehovah vasesekeze Hezekiah Vambo ono mjindi favor Levo riere neema One rapper kaimba Jesu Pataunda kaita mbiri Between me na mama rappers Pale ma levels ema viri Millionaire 2020 Ndozvega zviripa menu Hanzi hip hop iri safe Pati kwete maugome Sandi taure zvemwe seed Ndini nini chosen seed Pamno move kwa nema bars Kubuva inini tyro did Kana jagwa inini ndakutotsvaga iri comfort Speed negore Zvasina namdara dziva Staira ranguro baya vanongonge Jesani Majesu iri mezi ndiri vector Dini direction Muzadere, minati muzadere. Staira ranguro baya vanongonge Jesani Ipo bibi ndini vector Dini direction Muzadere, minati muzadere. Mashaya mabasa ere kumakaskiri sei mune finimi. Mashaya kuita ere igaroziva kuti staira ndene. Dini mi staira ndene. Dini mi staira ndene. Dini mi staira ndene. Vamwe vokaira ndatunira energizer. New year ndirikupinda ndakajaja. One rapper wamnoziva akanyanya akonzeresa kungosiya vachiprata. When the wind pay 17 ndakuvhura amafaira area yangu i51 msazogaya ndakuvaira only rapper ane eminence zvese nedirection askwatopa nawenge vaneti geometric vector zvemabif nemacycle ndakasira Sigmund Freud can explain yaitambika but cognitive dissonance andinyore kuva nyini Lord I pray they understand beverism school of thought opakutoda bf skin kwimba kwamwe calling kana chida google homiletics pafeya ndakuseri notracycle cybernetics maimbotaura mdiwarire kavara dambura msungo zvonaka tichipakura gore rino hapana nungo. Mashaya mabasa ere kumakaskiri sei mune finimi.